Properties. Mr. Properties, servant, I come in peace. Obvious, hanzwa kunyanya kuona iwe onias. Zvamutadzidza gore rino ndiyo syllabus. Muzvibatira 8 unge octopus. Ndine data secomputer kwete omnibus. Ndichavati bye ndoita bypass. Kungosiya vane mavendesa Silas positive always and minus. All elements in me are make set. Vandiwedzera mamarks get set. Hanzi unenge ningi ka this neka that. Masimilarities and this copycat. Hanzi watini kati hapana chinonzi ndati. Sorry kune avo vese vashikanda pakati. Ine an orderly mena sezvinoita vhati hapana paunoona ichibva nebzasi kana magaragara murambe makagara kana mafunga zvekumira mirai pamutsara mauya muchiplana kuti ndicharova bara muchizvifananidza neni senge ndiri mira kutya munotya asi musandityira kambiri ndakazvipa inge ndakazvipira harisati razara sooramba uchidira nekusada kuitirwa vazozviitira chingoma chinenge pinati chavanzwisa bhata kwava kuna masiling vachatorova marata pandiri hamuchapashikapa makata handipa ndakafona makabva makata ndauya kuva zvakazhaka sanige zvakata vaizviona sana chakavari chakata mabhasi angu ndakapakata zvombo musoro uri papata kunge gwangwata adisolvent muva mumirima chizviidzi ungati ukupa kumusvizi I come in peace. Solvent. Watch it. Muva mumirima chizviidzi rukati ukupa kumusvizi achinzwa ndazovarovera mupanda pinda ndine patandra panda Black Panther kunge wakanda chingoma ndakanda type ngoma ravamenya samakanda sadzakanda vanotimisa papi aya mapapis kungova bata kakise ndine makakis tapinda beat zvavarwadza semanakosi ndakananganisa kunge bhande mumabhakosi tapinda mechi vabvira kunge mechisi tapfeka orange kunaka kunge nachisi pokuchena kunge jena muponeska ishukari obvious hanzi usaite iyoyo ita imwe yacho usaite iyoyo ita imwe yacho usaite iyoyo ita imwe yacho nekuti iyoyo variko varidzi vacho usaite iyoyo ita imwe yacho usaite iyoyo ita imwe yacho usaite iyoyo ita imwe yacho nekuti iyoyo watch it vari kuda kundisaiza vachizviti vari fit vasingazive kune honda dzisiri fit fanka bedspread rega ndivaudze shit ndagarira ndichiti iche vakazoti ibit alright zvamanditi ibit matindoita sei hanzisiya chihit chero switi notoziva kuti ndiri switi ndozotadza nei kuzviziva kuti ndiri hot kunge the got pandinosvika ndinotsika semataya 40 zvekucheuka takaramba namukoma lot that's why tichiva controller fanika remote alright tomboti ngoma ipoto ipapo ndenge ndiri mugoti zvekuvato hazvinitadzi sekupfeka shoti vari kumberi ndenge ndichifemera mugotsi wandasiya ndatosiya ndovareva 10 not hanzi proper hush ndivana honeypot zvekupisa ndazvijaira kunge teapot hanzi tine pasi vasina pasipoti nyangwe ndiri pasi vachafira pasipoti kana ndatuka nditi sorry ndatuka here kana ndatuka nditi sorry ndatuka here kana ndatuka nditi sorry ndati nditi sanomuneka problem kekuda kupersonaliza mechiri satira tanga moto finaliza hatina kufanana musa equalizer patotaura hamutaure tonyararidza but gangsta muno baiza mwana ndiwe mastistis saka mujaidza ane maex saka woto exercise uri cool but usafreeza pawafona kuma2 ukanzi ndokuona kuma3 wabondera watadza kuonera hayo mfano wema wana mana